Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, my Father. Mwari ngabakuzwe pakati pedu nokuti vanotigonera nguva dzose nokuda kwetsitsi dzavo mukati mupenyu wedu nezita ra Jesu. Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Ndichadzidzisa shoko ra Mwari nemusoro weshoko unoti Mwari wengoni. Ndichaverenga shoko redu ranhasi kubva mubhuku ya Mapisarema chapter 67 kubva pa verse 1 kusvika pa verse 3. Mwari ngaatinzwire tsitsi, atiropafadze, ngaativhenekere nechiso chake. Matambudziko awanda pano panyika Jehovha, nokuti anogara akatimomotera uye anogara akatikomberedza. Asi imi Mwari muri Mwari wengoni. Tinunurei Jehovha kuti nzira yenyu izikanwe pasi rino rose nokuponesa kwenyu pakati pendudzi dzose. Haleluya. Mwari wangu ivai nesu, nokuti matambudziko anogara ari mazhinji mukati muupenyu wedu. Asi imimi Jehovha muri Mwari wengoni. Baba, ndinokudanai kuti muwe mukati muupenyu wangu, nokuti mazuva eupenyu wangu ose Baba ndee kutambudzika. Baba, ndinzwirei tsitsi uye Baba ndinunurei kubva muhondo dzowakaipa, nokuti Jehovha muri Mwari wengoni. Aiwa, ndinotenda Baba nokuti muri pakati pedu. Mwari wengoni, zviratidzei mukati muupenyu wangu, kunyange wakaipa achirwisana neni, asi Jehovha zviratidzei. Haleluya. Vanhu ngavakuongei Jehovha, vanhu vose ngavakuongei, nokuti imimi Jehovha muri Mwari wengoni. Hamutisiye takadaro Baba, kunyange tikatambudzika sei Baba, munenge muri pakati pedu. Jehovha muri Mwari wengoni. Ivai nesu Baba nguva dzose, nokuti Baba shuviro yedu Baba ndiye kutiona imimi Baba muchitidzikira kubva muhondo dzose. Jehovha muri Mwari wengoni. Ndinovimba nemi Baba, kunyange nditambudzike sei, ndinovimba nemi Jehovha Baba nezita ra Jesu. Ivai nesu Jehovha wengoni Baba nezita ra Jesu. Munesu kunyange tichichema, imimi Jehovha munotuma munyaradzi Jesu Kristu kuzotinyaradza mukati muupenyu wedu. Ndichanamata Jehovha mukati muupenyu wangu, kunyange zvinhu zviome sei. Ayayayayaya. Mwari wengoni, isha Jesu mudzikinuri Baba, ivai neni nguva dzose, nokuti wakaipa Baba unogara Baba achinditambudza mukati muupenyu wangu. Asi Jehovha imimi Mwari muri ishe wengoni, muri Mwari wengoni. Ivai pakati pangu Baba, nokuti wakaipa unorwisana neni nguva dzose. Jehovha ndimwe mununuri wangu. Jehovha ndimi Mwari wengoni. Ndirurei Baba kubva paruoko rwakaipa Baba nezita ra Jesu. Mwari, tinzwirei tsitsi, mutiropafadze Baba, tionewo ukuru hwenyu Baba tichiri pano panyika Jehovha. Tionewo Baba maropafadzo Baba mukati muupenyu hwedu Jehovha tichiri pano panyika Jehovha. Ayayayaya. Mwari wengoni, Mwari wengoni. Ayayayaya. Jehovha mupe upenyu Baba. Ndinotenda Jehovha mununuri woupenyu wangu. Jehovha Baba nezita ra Jesu. Baba nezita ra Jesu. Mamuri Jehovha ndine upenyu Baba. Mamuri Jehovha handina kuchema Jehovha. Jehovha Mwari wengoni, ivai Baba mukati muupenyu wangu. Pese pandinonyengetera Baba ndinzwei Jehovha Baba Mwari wengoni. Pese Baba pandinotambudzika, pese pandinopfugama Jehovha, inzwai Baba munyengetero yangu. Imi Jehovha ndinunurei Baba, ndinzwirei tsitsi Baba, nokuti imimi Jehovha muri Mwari wengoni. Mwari wengoni, Mwari wengoni, Mwari wengoni. Baba musandisiya ndichitambudzika, nokuti Baba nguva dzose Baba ndinogara ndichichema kwamuri Jehovha, ndichishuvira zvakanaka Baba kuti ndizvionewo Baba ndichiri pano panyika. Jehovha Mwari wengoni. Jehovha ndinzwirei tsitsi Baba. Jehovha ndidzikinurei Jehovha. Mwari wengoni Baba, Mwari wengoni. Baba, tarisa izvozvo zvandinobata nemaoko angu Jehovha, hapana kana chinhu chimwe chete chinoendeka Baba, zvose zvinoparara Jehovha, asi ndichikunamatai Mwari. Jehovha Mwari wengoni. Jehovha Mwari wengoni.
ndinunurei Baba ndinzurei tsitsi mwari tarisai Baba wakaipa Baba zvese Baba zvandinoronga Jehovha hapana chinobudirira Jehovha asi ini Baba ndichikunamatai Jehovha muri Mwari wengoni Jehovha muri Mwari wengoni Baba musandisiya ndakadaro Mwari Jehovha muri Mwari wengoni Baba mukuchema kwangu Jehovha ndimi munyaradzi wangu mukutambudzika kwangu Jehovha ndimi munyaradzi wangu Jehovha Mwari wengoni ndinzurei tsitsi Jehovha ndinunurei Baba nezita ra Jesu haleluya.